mpedza. Wadimba no. Kuita sei nezuro akazoti pepe uchandifinzira ndoenda kupika. Usadaro chandakati kuti ndinga plan kuti uende uswe padini. Aiwa usadaro sha. Ora kubudikira kubude ndipanzi ndatoya kutora una. Usadaro sha. Usadaro mpeso. Usadaro. Bora push up. Okay. Plus. Mpeso. Boy. Mwana zviri kwere zvona kuchita. Ndaito manyanga kuburuka ma steps. Yo, usadaro mpeso. Yama sorry shamwari nezuro. Nezuro baba. Mwana asoti ndiende shamwari. Kare papa kuti buda kwenda tita zvekutotisa chepche. But apa ndipo baiza big time man. Shamwari ka. Baiza. Iwe unozoti madam yako yakandisira message nezu, yakandifonera nezu. Yeah. It was around 8 maybe. Yeah. Kudai so? Yeah. Dakota no arikudi. Mukomana arikuya. Pane madira tunongoresa 2 minutes. Yeah. Bozo wakatira phone yako yanga singurusha pinda ngofu mafoni. Iwe. Akwetende ndandadzima phone. Mwana akatotora phone patiti. Paiti pasembeta mpi. Baba ndani tutsaka phone. Chakafuni unatsa phone zvino. Saka kuna madam chatongono kuti mfoni yakarasika. Usadaro. Unoona chama mwana asida kuti ndiende chama. Makusense na kufuma uchinifonera futi. Koma di wanaika shamwarenya sete padini. Ko. Saka boy. Hauna kungodroza makava imwe. Usadaro. Shamwari waisha madam waturi mchiki. Madam ndo. Waturi mchiki zvekudaro. Apa usadaro. Amana ndokona. Urikona kuita madhiri ako andiri. Ita madhiri ako madhiri mcholo kana madhiri mcholo chabarika. Apa mwana impama sekuti. Yamarika inamba. So kuti unkangachidze machika. Takuzithi baba. Hayiwe. Mwana. But abona wakutotamishiwa neimage yangu ino. Because inini wakutozondimaka inini. Wakandura nchepa zvinebo. Wakutofunga kutora kunyengera iwo. Ko inda majiki. Handiri kuona. Watotikiswa. Ona manje. Topoma window rako man. Jamaa nayo buda panzi je. Chimbobuda mchana panzi mchana. Ndakani. Chimbobuda panzi. Mukadzi. Chimbobuda panzi. Chimbobuda panzi. Buda piteti tauri uri panzi. My blood ndo sikasi maji. Watovharira mota yese ka. Pamwe chatosara kuti ungodonhedza ipo pa. Aiwa buda mpedzi. Chimbobuda mpedzi. Aiwa shaba. Ndofana ndaumba shama. Tofana ndaumba batika una chamari wato aiwa unospoila muno. Wajike wapuwe na mpedzi. Ndivunga mwana andisira handiri kuona. Tia andipa makusina naye kuti yakakana kashi. Tia andipa utengeke nako. Unotura. Ani kuna ngandisira asuda ndinde kumba mwana. Unotura. Saka ndosika sinja kwa. Inini hangu shamara ndotongo advise kuti usiyana nemujolo shamara kana chineta